Bata kumeso akapfugama akati imbai baba ndokudai saka kuti muri mudhara kunyepa muri kamupana handizvozvo atete vaya vari kubhowa nani ngavauye vanozoda kuti kuponera vakuudza mitemo yangu mudare kasi vari pana ngavauya Banda vacho ngavauya banda ari mberi. Amai vakaziva vachiti murume handichada. Amuchavanza. Vakazi vakati nyaya ngaidzoke kudai. Uye vakanga vaiita kudhara vakati bhara vakaisainira. Vakati ndikuda murume. Yeah, saka yako nyaya itsva. Ah, iyoyo yacho vakazoti ah, kushandisa mari yavo iyoyo kuti vanazotaura zvavo pamwoyo pavo. Ndakavatendera. Ndakavatendera. Rega ndichingonareta zvimwe zvacho zvamusi kuziva. Ndini mambo nhasi ndokuzvitaura. But rega ndichingozvitaura. Ava sisa vakanonopresenta nyaya zviri wrong havana kuziva kuti tinoshanda nesocial media. Vakati mambo vakandimanikidza kudya nemurume. Hanzvadzi yavo haikabatwa neshungu ikatifonera ikaita 10 to 15 minutes ichitsanangura zvayakatsanangura ichiudza mutemo asi nemutemo ndouziva unzi mumadzimambo togona kumutyora asi tichiita sei tinoziva tatyora asi mukadzi uchitamba kodzero yake ndikazomuonesa ndikamuti vhura pasocial media ndikamutumira link kuti aone uyu mwana anyepa uyu uyu ndomadzokera aoita muno mudare akati mambo akatopa nyaya baba vasina asi takavabvunza kuti wawaana atete matenderwa itete vakati hungu ndaita sei tenderwa ndosaka nyaya yazobuda mudare ndofunga kumberi kwave nokuwa pressure kuti a murume uyu haaiti kana chii hachazivi asi ndikuda kuti azive asi wandikuti ane zvake haasi murume akadaro uyu auya ungamuona nhasi andimberi taura enda kupaimka Ndadzoka changamire. Makatigadzisa musi wa 21 makati endai kumba munogarisana. Vamwe vangu ndakavasiya vari parende pachakona. Mashoko andakataura ndeyekuti ndakati ah, mokasika kusvika toenda pachiwaridzo clinic tonotestewa toonekwa chi kuti imimi neni ndeupi mutano. Moenda kwana tezvara movazivisa kuti ndadzoka kumhuri yangu motaurawo mashoko maviri matatu. Ndozvinhu zvandakataura kuna baba baba. Nokungosara kwavakaita handina kuzombotara navo kana kutongondifonere kuti ndiri kupi handina. Ndakazoti vafanira kuti nhaimi mwana ari kurwara kuno zvikanzi amai ndiiteyo sei ndozvimhinduro yakandipindura. Zvikoro zvakuvhurwa saka mai ndiitewo sei ndomhinduro yandipindura saka ndosaka ndakadzoka musi wa five changamire kuti unyatsa kundiyananisa kuti tiri murudo here kana kuti hatisi. But Mwari wangu akandisungirira. Zvakandibudira ndiwo pachena. Nokuti ipapa ndinotovaona izvezvi ndinoti makadii baba, ndinoti makadii baba. Nekuti ndakatovaona musi wa 21. Wacho makasimba izvi. Nyarara, nyarara. Ndazvokuteswa vataura zvekuteswa vobva manoudza vabereki vangu kuti vari kutichingotaura changobuda panapa tataura nyaya tasvika kumashops zvikanzi haa zvekudani ndezvekudani ini chandikuda ndoda kuti Sekuru vangu vari kuda sekuru ndikuzviza zvekutaura. Sekuru. Eh, takumba ndadzokera kubasa ndaenda kwa. Vandisenda kusvika. Akati patadzokera kudare wakataura zvako zvekutaura. Thomas, ndaida kuona zvinhu zvese. Mameseji acho kupei nyaya yako watora nguva nekuti ndakaishata kuti. Wakataura zvekuti ndikuda foni yangu yakafa asi mupurisa ndakasenda. Mupurisa naye ndiani? Ndakati ukataura zvako zvekuti unondida kudaro ndikuisa chifunga. Ini ndoda kuti ndirambe. Mukadzi. Apo ndiri kuwana zvakanzi takanzi namambo uchibva kuno kuhande kumba warambire kuuya kumba. Ndiri kubasa. Ndakawana nguva ndoita saka ndonyaya. Because ari kuda kuti inini nditi mai mwana handichadi, asi iye pache zvakaita ndi. Asi asi shungu dzinopatyamadzo. Pane shungu dzinopatyamadzo. Kushaya munhu uripatyamadzo. Kuda kutokonya chiri kutaura. Ndanzwa inini uchiti ndanzi basa. Basa kuti ubve ndoshandira chiro. Ndoshandira mhuri yangu. Ya. Saka basa richakubvumidza kuti uone mhuri yacho yauri kushandira. Harirambidzi. Hakurambidza. Iwewe chakakutadzisa kuti chakuda mudare. Ndino takawirirana. Mukati aiwa makatotaura zvinobatika. Nokuti tese takatoenda kudzimba dzedu tichitoti aiwa imba iyoyo taigadzira. Chakakutadzisa kuti kuda mudare chisina mumba. Akatotanga kutondithreatena. Titori pana tichingobuda pano. Iwewe sababa. Ndezvekudaro. Sababa wakati unozazisa. Kuzi baba. Ah, munhu wacho ini ndinomuziva, akakupa warning yekuti ndinokurova, anokurova. Dai anga asingakude iwewe, aizokuti andetotesta. Ah, kwaingori kungotaura mameseji ake yaakandisendera asati tisati ataura nyaya yekuteswa. Papa chakatadza kuti mendotestwa chi? Ai, ndandisingopisa. Pamusoro yepambairo, hanzvadzi vanga vambofa, vana havanei nekudanana kwenyu. Pamakanzi imimi tiri kuda school fees yevana, dai makatumira nekuti muri kushanda. Mwana ari kurwara, ngadai makaenda kuchipatara nekuti muri kushanda. Ndo zvamabvunzwa apa kuti muri kushandirei, kushandira mhuri yenyu mofa. Uri hanzvadzi yako, asi haikuna kuregerera kuti vaita muzika. Chakati iwe, chakati mwana wanzvadzi yangu iwewe kai mbondipewo nguva pamusoro motaura navana nasina zoti mwana wanzvadzi yangu. Mambo, ndikukumbira nguva ndipinda mapanza vana. Yeah, but manje uyu ane maloya akawanda. Uyu mwana wanzvadzi yangu. Asi ndoda kuti tiitire nhasi. Handida kufana neattitude inoitwa nemusikana wekutowards hanzvadzi yake haana respect. Ndakavaziva Ndoda vakagara kuti munyika tiitire yechisina. nhasi. Pasi tanoda anoda mumwe here kana chii? Haana kuita mushe musikana. Ngaazive kuti akagara mudunhu rakakusha kana makutaura Ndopa mukana. nani. Ndopa mukana nyaya dzakawanda. Muende motaura Ane panze iwe. mama. Ndikuda baba wako ane panze. Ndinoda